right ari ishemponda ari bere uya right takudaidza ishe pana nyaya takudaidzire pana pane majudgments 2 akamakapa akasiyana panyaya imwe chete saka takabva taita confused now tatichazi kuti judgment iri correct ndeipi ende chakaita kuti ichinje kana iripo iri correct yacho chakazomuita kuti ichinje chii chachaitika kuti judgment iyo yekutanga ichinje because judgment can only be changed kana paita appeal. Saka komana ndiyo akatengesa ndiani zviya ndeuyo kana kuti maybe taura nyaya yako ishe yaite chi just recap pamusoro imam zita ebeti mtseko pakazoita kuti nyaya pekutanga nyaya takaenda kwashi tatadza kuwirirana nemuzukuru wangu nenyaya yemunda sezvo isi ndatengesa munda pane 10 years that was 2014 ndatengesa munda uyawe vana baba wakaenda kumba kwamuzukuru wangu baba wacho wakatumwa ndeawa zvikanzi nabamnini sinzi ndakashakirwa navabereki kanzi zvaita mwana hatizvide ende zviri illegal munyika muno mazvidiwe enda unodzorera vanhu ava mari yavo imva mavaudza kuti ivo varege kuya kumunda awa ndovakatumwa baba varapa saka ini ndakabva ndazoendawo kuharare kuzodzoka kwandakaita sematara takamboita last week kuzodzoka kwandakaita kuti pamwe kwakuri kundoona akabva vanotanga kutema futi kutema kuda kutokanya zvitinha ndakabva ndabuda mumba ndikati ndaona kwakumunda ndakandadzikawo kumunda kutsvaga uni ndione kwatotemwa pandatongoziva kuti vanhu vaya vakutanga futi ndipo ndakabva ndaenda kumba kwavo ava kuti muzukuru zvoti makanzina nabamnini imbomirai mudzorerwe mare mukatanga futi kutema vana bamnini vakaona havazooni sekunge inini ndapinda futi agreement yechitu nemere pamwe pane zvamazondipa futi kuti ndirambe ndichibvuma kuti itai henyu izvi zvekuwaka zviya wakabva wati sita kuenda kwashi izva pandoda kutobvunza pekutotanga ndipo kuti iwe utaura nyaya kuti wakatengesa munda ndizvozvo kana uchiti wakatengesa munda it means kuti hausina ownership yemunda iwe ndizvozvo ndozvakuta ukatengesa bhuzi dzisiri dzako here dzedzisiri dzangu saka unofunga kuti pese pawafunga kuti ndakudzida utongodzoka woenda kutora ndozvautaura ina ndisine vana baba ndo vakati munda wedu inzwa there are two things here munda ngewa baba wako iwo andizvo which means kuti panofa baba wako beneficiary ndiani munda iwe nenge ari vana vacho iwewo ka saka beneficiary apiwa munda obva atengesa hake baba munini anopinda pape vamunini vakapinda pakuti munda ndeo iwo hauna munda asati akutemera pako wangotengesa munda usina kutemera mutemo upiwo akakutaura nababa munini vanoti kana mukoma wavo afa they take possession of zvinhu zvemunin'ina ndiani magoverwe iye nhaka iwo inhaka ipi inogoverwa that way yekuti baba wangu wafa inini baba mukuru wobva atoya kuti zvese motikari chii zvese zviri panapa neminda zvese zvazvangu iwewe ndakukugurirawo kwako iwe mutemo upiwo kana kuti baba munini anga achitaura izvo achibesa on what because baba munini kuti awe pari papa akapiwa ndibaba wake handiti pake paanoti ndepangu baba munini akapiwa ndibaba wake ndizvo urunditaura izvo right now baba mukudini wako akafa mukomana mukuru mumusha izvo zvizvo anokwanisa kuenda koklema minda yababa munini so ndovane nyaya yangu iwe uri kumhanya kobvisa vanhu ava asi wakadya mari yevanhu ka kwemakore 10 years wakadzosa here pandaka ndichida kudzosa mari wakadzosa here mari yemunhu mari ndandisi ati tadzosa kana usina kudzosa munhu iye this person is entitled kuramba ari kutema kusvika mudzosera munda wake
ndizvo zvakazotongwa nachangamira. Munda wake hauna kuzosera mari yake, saka munda wake iwe hauna munda ba. Takati azoenda kwashe tikaita agreement yekuti ndibhadhare mari yavo. Agreement wakaita nani? Kwashe iko wakaenda kuita agreement. It's just an agreement. An agreement should be effected. Agreement iruti. Agreement wakati vanochirima gore rineri iwe uchitsvaga mani wese wakandibvunza kuti unoikwanisa kuiwana zvarini. Tikaendana nababa ndikati pa 3 months wetime tichitsvaga mari yavo. Saka zvikanzi that is January. Vatati inenge iri mari 450. Yawakapiwa yacho? Yawakapiwa 10 years. Wagara nayo for 10 years. Andikura mari yana ndakapiwa. Ndiri kutaura iwe. Wakapiwa 10 years ago. We means wakapiwa mari in 2014. Dai iri mombe. Nhasi unozo indaine wakadzi wana wangani? Ingadai ine murungani. Kana ora dai ari mukadzi wako iwe. Kubva 2014 udaona wana wangani? Opa ndisikuramboti dati dai anga ari mukadzi wako kubva 2014 iyo 24 dai ane wana wangani? Ndiro one time kanizvo. Saka wakuletewa. Ora tomboti wakawanda unoita ma 2 years handiti. 2016 mwana, 2018 mwana, 2020 mwana, 2022 mwana, 2024 mwana. Unodai wana 5 izvo. Ndizvo? Unodai wana 5 izvo. Ndizvo ka? Unonzwa sei umwe murume wochiuya kuti shamwari newana wako 5 nemukadzi wako pamuri apa ndakaita mistake. Chibvai. Ndaupada. Mari yako 400 wakandipa ndisanda usati wabara. Irape. Unonzwa? Mari wakandipa usati wabara. Izvo wana 5. Ndiyo yandikudzosera iyoyo. Imokari. Aminotaka wakaenda kuharara akakunyengedza ndiani? Pane munhu ari kukunyengedza kuti shamwari take back this land. Yaane more value. Chawa kudai wewe imari. Ipapa papo mambo ndinoda kupindura asiri zvakashaka. Izvo zvokuti chamupira shamwari. Iye agreement kai. Wakaita agreement kusvikira munhu abudisa mari yake, it means kuti makaagriya. Zvafana nyangwe nyaya yekukoti chaiko. Anga nyaya ikatongwa une time yaunopiwa kakuti usakapila panguva yakati zvavharana. Saka iwe utakuti yako iri open yekuti anytime you feel kuti wakupada even after 15 years unopatora. Ayo wanga kumiswa kwawanga waita wanga tabvumirana kuti alright tichagirana mari. Izwa shamwari. Iwewe ka dai munhu yakavaka 2015 dai yakavaka imba 2015. Nhasi unongoda kuita sei? 2015 ndo saka wasina kuwaka notanga wazimusaisi chidziro imomo. Izwa. Ndiani akadaro? Ndo wana baba wacho. Akati musaisi chidziro? Angatengesa wana baba wali momiyacha nditi. Saka it means kuti iwewe nana baba wanyu mese mune mhosva yefraud. Wana baba wacho wali. Varipo wana baba wacho, handi varipo baba wacho wanga watipoti. Ndiwe baba wacho. Sumukai baba. Asika ndimakarambidza kuti asatengese munda. Amusi baba wacho muri ani? Ndokuti baba saka wamai. Ko wacho wana baba wacho vari kupi wakaita izvo? Vari kumabasa. Iwaka unotokona munhu iwe. Shamwari inini chanoda kuzokutaurira. Andibvumirani nazvo. As long as wakatora mari yemunhu. Anditi. And we are saying this 10 years ago. Hauna kumanikidzwa nemunhu. Wakazviita wega. Uchizvifarira, uchizvida, uchiziwa. Zvauri kudini? Lenda itengeswe futi. Ende lenda itengeswe. Utone mhosva yefraud. Kutengesa state land. It's not allowed. Handisina kana pfungwa yekutombotengesa. Ngoti vanhu vaikumbira pekurima nzungu. Saka pawaikumbira pekurima nzungu waona kuti ndasara ndega pasina vabereki. Ndipo katanga nikumbirawo pekurima nzungu. Inini ndavapa pekurima nzungu. Pakutanga kungodaro ndipo wazoti
tichengesere amwe futi madhunduru padzasi Saka wakatengesa. handisi kuramba hangu ndikutaura kuti Saka wakasara nei? ndakangozotembetwawo Iwe wakasara nei? nemasina pfungwa nazvo Iwe uchiine munda here paminda yacho yababa wako? ndozokurambana nababa kuti Ndati iwewe uchiri nemunda here? aripo hawo mamwe madhunduru atichisi Saka chishandisa kaiwayo chisiya uyo wawakatengesera ine zvari kuita. ndine wanin'ina Iwewe chibva iwewe uende kugara unotenga nemari yawakatengesa unotenga kumwe usiye wanin'ina vari ipapo Pako wakatengesa. yako iwewe nhaka yako wakaya kare iwewe hapasisina chakwa iyo zvikuti wanenyeya wanin'ina pawakambotengesa wakawakonsa kuti here wanin'ina ndokandataura kuti inini wakavakonsa here handina hauna handizvo sa which means kuti imi pakafa baba wenyu estate yababa yakanga yasheyiwa enge zvemunda yaona kusheyiwa aiwa pamakazi mabva kubvumurira baba ndika panotaurwa paya muchigwewa nhaka makagoverwa here nhaka yomunda hatina zvehembe nezvimwe saka iwo authority yekuzotengesa munda uri wene hwani wakaona waiona ndataura kuti apa wakanditi aiwa isusu hatishandisi ubenzi hwako ba kana umbavha hwako to disadvantage other people. No, you don't take advantage yekushaya kwemwe munhu. It's very bad. Ishe titaure itizo. Right, ni semafungira yangu ndanichifunga kuti ndanichifunga kuti pandakazovaunza kunoku ndandine muono wekuti ndo dare repamusoro richakwanisa kuti iwewe munda wako hauchakwanisi kuti utore back after 10 years. Saka ndakatya kuita decision iyoyo ndosaka ndakati iuye kumusoro, asi semaonere amuri kuita ndo maonere andaita, but ndakangozeza kuti dare rangu maybe raita doko kuti nditi iwewe hauchakwanisi kutora munda wako back. Yeah, no, it's okay. Because that's the ndochi. Because issue yanga iri kuti isu chatazotimisa manje. Yanga iri nyaya yemajudgment too. Akasiyana. Aitaura zvakasiyana. And ndakuchiona manje kuti chakakonzera kuti majudgment asiyane. Inyaya of this behind the scenes agreement that was made yekuti chibadara over a period of 3 months. Okay. Iwewe usasaenda chisiya asi zvoserwa mari yako iyo zvita mumwedzi wechingani after the judgment. Judgment yakaitwa yanga iri muna August, September, yekutoserwa mari yakaitwa recent yekutanga yacho when mwedzi unoyo last week. Haiti last week because wakabva last week wakabva kuno kurini pane 2 weeks ago. Hazviiti zvokutaura ba as long as iri October kana September hausi kutaura chinhu. Irutongwa kuye. Saka uri mari nyaya irutongwa kwasa kwaishe irutongwa futi kwamambo. Ayo. Ndozvo saka. Dzese dzika2 yakatongwa kwashi. Apa takaziya kuti ndoka kake 3. Yes, last week. Yakaya kuno after marabva kwakwashe mazuva mangani kana kuti mwedzi mingani? Mwedzi 1. Mwedzi iwoyo 1 iwo. Right. Saka izvozvi zvine 450 yacho wapapi? Ito chinoita gama mari yacho. Nemari izvozvi une mari. Izvozvi kuti ndogona kuwana kana 300 ikoko. No, inini zvandisi kudaka. Choda kuita murume weka. Ada kutokona umwe munhu. Ndakutengesa stand for 2000. Over pa 2000 ubva visa 450 over endesa. Over isa. Zvino not allow that. Munhu uyu time yakagara pacho kana mukanzwa baba. No. Munhu wana watotati sikuda kuchati. Izwa. Awa. Ndimukoma weuko. Haasi wedzinza rako ba. Ndiye kwa mai, wana mai wenyu ndio wana sisi. Haasiri wa baba wako ba.
Asi izwa uyu ndi mkoma wako wekwamai. Asi mkoma wako wekwababa. Tuda baba wako muning'ina kana mkoma wa baba wako. Ndiwo takaenda nawo kwashi asi wakazipa zvinhu zvahwako. Patakaenda kwachangamirawa tatitori nawo. But zvandiri kutaura ka, the authority that you used pawakapa munhu wemunda. Ndo pati kuti wakaiwana kupi? Wakaiona pekuti munda ngewababa wako wakasiyirwa ndibaba wako. Handiti? Saka izvozvo hazvifaniri kudisadvantage munhu because munhu for 10 years akakuchengetera munda. Waitorimawo wachitora. Zve. Airima nepake. Saka nhasi unochimuti chisasarime. Ndakubara. Uda kutenga irewo. Iwe chitotenga kwari. Uda kutenga upo value yenhasi. Ailende itengesa. Not 450. Uzoni ngalizorera nemari. Kana mukanditi yenyu haisi 450 mambo towedzera yedu asi munda. Aiwa. Ndati the onus is not on dare rino now. Yekuti wadzosera 450. Because iwe wakasotengesa haisiri yako. You want to buy back. Mukomba uda kutengesa. Kana uyada kutengesa nokutengesa kana asikuda asikuda. Uda mutengesera ere. Uruda irewe ngwapio munda. Wamira upeta futi maoko iwewe. Upeta maoko zvakanaka. Hausi kuteerera zvatiri kutaura. Munda wako uri kuda here uda kutengesa uda kudi? Handisi kutengesa. Hausi kutengesa. Uda kuchengeta. Uri kurima sekuri makoda kuita. Taura zvoruda kuti munda ngewako. Taura zvoruda. Tuda kurima. Wakapa waka. Asanda wakaba. Wakaisa ini value here miti michero makontriji. Wakaitei pamunda. Pamunda hapana chandakaisa kudzoke manyowa andaitagura ndichisa. Value yako yayo fertility ndeyakusimuka. Chamwari iwewe kaumbuta. Hatimbokupi permission yekutenga tengesa munda tiri panapa. 450 kwakuri kurenda kwakuri kurenda ere mudara. Kwangu sulenda. Kwangu kutengeserwa. Mamune here pakanyorana pasi. Kwangu kutengeserwa. Aiwa. Isusu yasenga. It's not an advantage kuti apana mamanyorana pasi. But iwe watotaura nemazwa ako kuti kurekota apana kuti wakatengesa. Verbal agreement ndinoda kunyepa pamberi pedare. Wakatengesa. Ndinyepi mambo Ndakatengesa. Waenda kugadzirisa zvikaitaka. Hapana kana zvandakaenda kuharare uboya mari yacho kuharare vaishaya basa. Pfungwa dzachingoriwe diki sekuti vakangondiwirirawo nemari ndambotaura petanga. Ungamwira doro jebasoni watengesa munda. Inopera kati wakatengesa pfungwa dzichiri diki nezvidzakura manje dzakuona pfungwa ndo dzichiri diki. Right, but then mukana yekuti uchadzorei zvachaita. Because now yanga iripo kuti yaya kutaurana nemurume kana achina kana asingadi. But dare rino chatungokutora zviri very simple. Munda ndewake. Wakamupa, wakamutengesera, wakaita sei ngewake. Kana wakuda kuti toite kumudzosera kwaari, zvakwaari kuti ari kuda here kana kuti haasi kuda. Asi izvozvi iwe hauna munda. Munda ndeye uyu. Ndeyasara yacho minda ndeye vana vadiki ava iwe waning'ina dai watoya nayo waning'ina wacho kuno tabva tatotaura kuti waning'ina mukoma wake munda wakarya wake wako Harare. Yasara minda ndeye waning'ina iwe hausina chinhu. Tiite sei? Nyaya yemunda yatopera. Bambo munda ndewani? Ndewangu. Ndewangu wake. Endai muite zvamunoda pamunda pani? Kana muine mamwe mafungiro amuinawo nemurume uyu zvekutaurirana kwenyu kuti ada kudzosa munda iwo ada kuita sei zvazvenyu zvekutaurirana outside chi dare. Asi mudare munomu tati isusu munda ndewani? Ndewenyu. Endai muite zvamunoita pamunda pani penyu. Mati toretis pamusoro dare ndini mudzimai wababa inini munda ndakavhura kutengeserwa diko mumashure mewangu aindotengesa aitengesa idya mari dzowani kuti ndisiro chi7 ndiro chi6 pamari yangu yandakatomupa une yakatobvisa yatopa 100 yakatoera futi mari. Saka munda ndakazona ndaundoenda undoita. Tadzona kuti basa rake kuti anotengesera uyu kudzosera uyu. Wotengesera uyu kudzosera uyu. Wotengesera. Saka imimi chadaro is because hapana chinhu chinobatika chamuri kuisa pai. Tati akaterera zvazvakatarwa ndiani? Tuti pamwe maradi chadzokera.
saka pana mari yakadzokera basa kacho ndipo nada chitange manje udini uchisenza manje ndipakachiyaidza tanga endai mo wake Saka wakazi waiza vani kuya udai. Unanga utara uda waka. endai mo wake chiendai panzvimbo penyu hamba endai next case Enda shamwari enda. Kutomoka. next case